Ndiyetu wa wadanyiru Chingoma. Ndiyinda kagadhira ndege ya uombe. Ndofunga wakawanda wakaiwona kushow ground. Wamu wakaiwona ili kumbuzu huko. Mazwan ya kampuenda ku university. Nezi ili kumba ku eru kwa seke. Saka nezi ndiri kufamba wa muwani. Ndijipe mawasiri pa ndarama ya kutigiro machi maprojiki saangu. Saka ndineka ndiki kataka gazira kuti ndikuwa niso kutika na ndichifamba mwana. Ndisa kufamba hari mawoko, ndisa kupema hari mawoko. Asi ndinga wati nekitikanuka, ndino uradisa. Rishendra ne tarenda na ndinaro reku gazira ndege. Saka ndirikuti nini wanu wakati tigira, pabasa ilo rivi. Nduda kukazira o ndege diki. Zinoko na kutasema ambulance, mwuriko wana kuti mazuwa anu kune congestion. Muna ano fira mukongestion. Saka tuko na ugazira kairi, tuta ugazira kairi kopita kadiki, kanungo, kana flight controller na pilot, then ine, na medical assistant, then ine, nikikiri, nikambedu waka nikikaripo. Karichito, zishita kuti, muna anungo, helikopita kanungo sumuka, kuenda pasini pani mruwele, kotora mruwele, kakutonde isa papi, kakutonde isa pashipatara. Uye zenduta ugazira ondege, zekuti mapurisa edu naiga enezvi anononoka kusika kusini kunenge kwaparwa mhosva nenyaya yekuti vanenge vasina zvikwanisiro kana zvishandiso saka toda kuti tundege tigadzira kuti ndege tokona kushandiswa nemapurisa tiri tuduku vanhu mapurisa achibatsirika onawo patransport yechi yekuatenda masini then toda kuti kuminda kweduku kumapurazi kweduku toda kufiritawo minda yedu. Tira ukazira ukamuka ndege of the same type kanenge kaine ma kana kuti 50 liters spray boom tank kachindo filita munda tikwanise neku spray ma makwiria base nezvimwe zvakadaro saka ndiri kuti hurumende nevanhu veZimbabwe saka wakandipa rubatsiro wakasiyana siyana tinogona kuti Zimbabwe taukazira ndege dzedu rather than ticket out chitenga kunze.